Emerson Mnangagwa is planning to fire the Minister of Health, Dr. Douglas Mombeshora, and replace him with the corrupt Obadiah Moyo, who was fired in 2020 after being exposed for facilitating the looting of public funds meant for COVID-19. Sadc mashoko obuda panguva ino itaurwa zvinzi aiwa mutungamiri wenyika ouya achida kufaya the current minister wehealth panguva ino pane zviitiko zviri kuitika aiwa kumahospitals vachinzi aiwa these guys hapana zvavari kuita, vari kungotambira mari mahara. Sadc mashoko but kune macritics panguva ino ari kuuya achiagiwa achiti aiwa how come vanomureplace nemunhu ane maskandal akaita pamafunds ecovid-19. Kuti subscribe or like on the bell icon. Kana kuti tipinda paindia opushmona mudanyo rachiti initially he wanted to hire Obadiah Moyo as his health advisor, but it fell through when some in government set on the appointment. Mnangagwa then decided to appoint him as a minister, as it is his sole prerogative to appoint cabinet ministers. That is why he went on his deceptive so-called unannounced hospital tour without Dr. Mombeshora or his deputy. Unobva wanoita so kutongwa nematsotsi. Mashoko anotogona huko chikuono achiti aiwa tiri kutongwa nematsotsi panguva ino yekuti mutungamiri wenyika anonovhizita aiwa kumahospitals uko, but osiya the health minister panguva ino zvanyatsa kupa maclear signals nemarumors ari kutenderera apa aaproviwa ekuti aiwa is yet to fire the current health minister panguva ino achiapoinda aiwa the former minister akanga aripo aiwa panguva dzecovid-19 aionekwa kunzi aiwa ndo akanga vari instrumental aiwa mukujagula mari aiwa dzemafunds ecovid-19. Mashoko ari kuda panguva ino anonyatsoonekwa kunzi aiwa muzimbabwe aiwa kwatiri kuenda chaiko kunogona kusina, tongotendera pano 1 pina comment section yedu nzofuro eni muri kudi pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.